Right, mufaro wangu kugamuchirai. Muri kundinzwa here? Ndikumbura mundinyorerewo kuti muri kundinzwa here. Ndokumbura kuti mundinyorerewo macomments kana muri kundinzwa zvakanakisisa uye kana vhidhiyo rangu siri kutamba tamba zvakanyanya nditi. Kumbura kuti mundiudzewo. Ndokumbura kuti mundiudzewo kuitira kuti titange zvakanaka nditi. Ndokumbura kuti mungondiudzawo kuti ndiri kuhwika here zvakanaka. Muri kundinzwa? Hello? Yeah, thanks very much. Hot 260. Regati betangopinda mukukwazisana anditi. Zviri kudiva zukuru muri sei kwese kwamuri munofara here? Kwakadii kwamuri? Takapedza kuonana gore rakapera last year taane gore. So tichiti makorokoto egoredzva. Makorokoto kwese kwamuri. Vana vehanzvadzi dzangu anditi. Ndinofara kuva nemi zvakare. Our first live streaming yegore rino. Tichida kutanga kukwazisana nditi. Woshandi mugepe. Zviri kudii muzukuru. Thanks very much for coming. Nubian Queen. Happy New Year. Happy New Year. Zviri kudidi. Muzukuru wangu kuri sei kwauri? Right, tafadzwa rinomota. Zviri kudii muzukuru? How are you? Kuri sei kwauri? Kuno kuti inofara tinombaitamba chaizvo. Thanks very much for all your unwavering support. Faith Machara. Thanks very much. Zviri kudii naFei? Kuri sei kwauri muzukuru wangu? Thanks very much for coming. What 260. Thanks very much for all your unwavering support. Thank you so much. Zviri kufamba here. Right, muzukuru mukuru. Pari sei pa Cape Town. Tete Rozi. Pari sei pa Cape Town pamurapo. Kuno kuti nombaifara. Anditi. Yes, Stanley Abraham zvese. How are you muzukuru? Thank you very much for coming. Golden Dororwa. Iwe. Golden ongoro kupiwa. Zviri kudidi. Ari sei malevels. Happy New Year. Happy New Year. Plexi Nyambo. Happy New Year muzukuru wangu. Thank you very much for your unwavering support. Tapinda mu 2021. And gorere resetting. Trukita resetting. Let's forget about 2020 and toita move on anditi. Golden Dororwa. Right, 073 Zurudidi. Thank you very much. Thank you so much. Happy New Year kwauro mzukuru wangu. Zurudidi. Alice Mpotsa. How are you? Thank you very much for your unwavering support. Didmas Raza. Zurudi. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Tozilunga. Happy New Year. Zurudi mzukuru wangu. Takapinda nenyasha. Takatenderwa na Jehovah kupinda. Thank you so much. Thank you very much. Anditi. Love mochafa. Zurudidi. Thank you very much. Neku supporta. Ngoma love mochafa. Anditi. Tadimpofu. Happy New Year kwauri wo mzukuru wangu. How are you? Zviri kufamba zvakanaka here. Right guys, let's share our link. Ngatingo share stream yedu and live stream yedu. Ngatingo share nevamwe. Kuitira kuti vamwe vange vari vanouya anditi. Let's just share nevamwe. Vamwe vange vari vanouya. Anditi. Right. So noda kutendai vazukuru. Nekusapota. Kana maredi mongodai. Anditi. Nekusapota vazukuru kwamunoita. Nhasi tichiri panapa zvakare kuda kukuupdateai zvatiri kuita neSainda TV Foundation anditi. So zvandiri kuita, let me invite our leader paboka racho anditi. Vari kutitungamirira ndo vanenge vaine zvizere
indiringoriwo mutumwa handiti ndiringoriwo mutumwa zukuru. So ndiri kuinvita let's welcome Tete Woshanti Mugepa handiti. Let's welcome her in the studio. Tete Woshanti Mugepe. Hello uncle, muri seiko nemuri yeZimbabwe. Mzukuru zviri kudidi. Right, zangu makachena. Kana nemi makaita machena chaiyo chaiyo, tototika happy new year. Happy New Year. Hey, after so long, ndanda kusuwai uncle nemafanzi ndanda vasuwa zvisingaite. Last year patakapedzera kuonana. Imagine. Aiwa, tinotenda Mwari watitendera. Otherwise kuri sei kuSouth Africa kwamuri uku? Kuzosofrika kuri right uncle, we are trying. Handiti? Yeah. Aiwa, zvinoda kutendwa, zvinoda kupiwa mbiri chokwadi. Ari seiwo mabasa mugore dzvairi 2021. Asi tomboziva kuti vari kutida here kuti tidzoke kana kuti zvichafamba sei? Takapedzera kuenda kulast year. Aiwa, vanokudaidzai kubasa munoenda, kubasa ndokwamunoinda. Handiti? Ifoni yangu ikavibrate iri kubva yaita. Werubva yadona. Yadona. Alright, it's okay. It's okay. Right, tiri kukuonai zvakanaka, tiri kukuonai zvakanaka. You are looking you are looking very beautiful. Very beautiful. Muita basa angu. Otherwise new year iri sei. Aiwa, gore nyowani kutaura chokwadi Jehovha Mwari ari kutitarira nekufara. Takaripinda nemufaro mukuru. Handitika. Chokwadi. Regai tibve tangopinda panyaya dzachona, nditi rega ndibve ndadzora nyaya kwamuri. Kuti nhasi mutizivise kuti mauya nei. Because tokuziva kuti kana mauya hamungouye pasina. Aiwa, hatingofambiri pasina, ndizvozvo chaizvo angu. Thank you so much nemukana wamandipa. Chekutanga ndoda kungotenda vazukuru venyu. Chekutanga ndoda kutenda Mwari nemukana wavatipa zvakare kuti tinge tichisangana. Imi neni takatarisana. Hakusi kungwara kwedu kana kugona kwedu, asi nyasha dzaJehovha. Toda kungotenda Mwari naizvozvo. And also ndoda kungotenda zvakare vazukuru vaangu. Vazukuru vangu futi, aiwa, ndine hanzvadzi yababa wenyu kaini. Last born yababa yembangana baba wenyu. Chokwadi. Saka ndoda kukutendai vazukuru vaangu nesupport yamunoramba muchitipa. Angu handidi kunyeberai. Vanhu ndinoti chiko, vanhu venyu here kana kuti vanhu vaMwari kana kuti vanhu vangu handisi kuziya. Muri yedu. Muri yedu, alright, yes. Aiwa, muri yedu imhuri yakavimbika angu, imhuri yakatendeka. Foni yangu yanga iri kuswera iri busy, messages, mari dzakasvika angu. Ndoda kungotenda zvizhinji naizvozvo. Vakava vanhu vari faithful. Thank you so much guys nesupport yenyu. Ndimi munoita kuti basa rienderere mberi. Kuti ndinge ndiri pano ndakapfeka logo iri, it's because of you guys. Ndoda kungokutendai naizvozvo. So nyaya yatauya nayo panapa nhasi inyaya yekukuzivisai kuti sekutaura kwatatakaita kuti tichazoendesa zvinhu paChristmas, takatadza. The reason why takatadza kuendesa zvinhu zvedu paChristmas, it's because tine vamwe vanhu vanga vakaita mapledges vakati vachatipawo mari dzacho kupera kwaDecember. So we decided to wait for them tozongoendesa zvinhu zvedu ka1 mari dzedu dzabatana. Ndosaka tisina kuzoendesa zvinhu paChristmas. So nhasi ndauya nenyaya yekuti ndingangoti pane vakaita mapledges, mari dzacho dzese taanadzo. So chatakuda kuita kuti tiendese zvinhu zvedu.
chatauda kuita ndechekuti tiendese mari yedu kuZimbabwe. Tichatumira mari yedu kuZimbabwe, and then grocery redu richatengerwa kuZimbabwe. Tine vamwe Saint Crew ratinobata naro zvakare riri kuZimbabwe. So those people vachange vachinotitengera magroceries edu, and then vachazomaendesa kwatiri kuda kuti aende. So isusu seSaint Crew we decided kuti tiendese magroceries edu kucharity home iya iri kuMount Upton. Okay. This is ndo zvatakadecide isusu seSaint Crew rinoita nezvefoundation. So ndo nyaya yandauya nayo panapa nhasi. Okay. All right. So kuroti zvinhu zvenyu zvese zvarongeka, mari yenyu mave nayo, uyezve timu yenyu yese yave ready here pakuti ichinosvitsa zvinhu? Yes, we are ready. All right. No, zvinoda kutendwa. Tichida kungoti makorokoto nebasa guru ramabata. Thank you very much guys nebasa ramuri kuita. And also nchida kutenda zvakare nemazukuru vese vakatitarira. Without you dai tisiri panapa. Kutaura chokwadi dai tisiri pano. Nhasi futi ndiri kuona kuti mustudio mune makachenewa stereki. Mustudio mune makachenewa. Ma-t-shirts akazouya zukuru ndakapiwawo yangu ane maningi malogo aripo awanogona kunetsa kuwana. Akanzi Saint TV. Akanzi Saint TV chi? Foundation. Saint TV Foundation. Yes. Yakalonjwa iyo musi wa 9 December. Musi wa 9 December 2020. And it last year. Yeah. Saka hayakura. Gore rakapfuura. So kureva kuti zvoni basa riri kutokura basa, and hatisi kumirawo zukuru. Vaitombondibriefa tete woshanti kana ndakafarisa zvangu. Tete Shanti vachitaura kuti zvoni vatova nevamwe vanhu zvakare vatova ready kutobvisa masubscriptions, kana kuti tingati masubs handiti masubscriptions, monthly subscriptions. Chimbotiudza kuti monthly subscriptions awa anenge ari A, ende zvine zvichizofamba sei pamberi? So nyaya iripo angu ndeyekuti isusu we always do our things sefamily handiti. Ini ndine crew rangu randinofamba naro. So necrew redu takagara pasi tikataura, and then tikawirirana kuti chinenge chinhu chakanaka tikawana vatinoti maSaint TV Foundation partners. Avo vachange vachibatsira, vachange tichipatina navo like kuti every month tichange tichibvisa ma100 rand ekuti pachange pachizopera gore kana kuti pakati pegore, instead yekuti tiuye tizokumbira vanhu mari sezvatakaita kupera kwegore rineri, hatichadaro. Tichangonotora mari yedu muhomwe yedu iya, and then kana tine vana because tine vana vachoda kuti titsvage tipote tizovabhadharira maschool fees. So homwe yedu iyoyo ndo ichange ichitibatsira kubhadhara maschool fees, also ichange ichitibatsira zvakare kune vamwe vana vachange zvekuti panogona kungomuka vamwe vana vanonzi vari kutambura, they need our help panguva iyoyo. Isusu kana tine that homwe yedu we can help. Also kuMount Upton ikoko kunogona kuita dambudziko rekuti kuri kudiwa chakati, kana kuti kwaita mwana arwara ada kuendeswa kuchipatara, kana tine homwe yedu iyoyo ichange ichizotibatsira. Yes. So tiri papo ndaifunga futi kuti tine vamwe vanhu vanotsigira Saint Family Foundation. Handiti tine vamwe vanhu vane mabusinesses avo akura nemamwe madoko. Tine vanhu, we've got doctors vanosupporta this channel.
tiri kuda kuti futi tiriuye kwamuri tichikukumbiraiwo nenyasha dzaMwari. Madoctors vane mabhizinesi, zoti tine madoctors vane masurgery, vamwe vakaspecializa nenyaya dzekurapa vana, dzekubatsira vana. And we find kuti tine vana vamwe dzine dziri nherera with some families are child-headed families. Vana ivavo akarwara havakwanise kunge vari vanobatsirika. So guys, please come out mutibatsire, tibatsirane kuti tikaita vana vanouya through Saint TV Foundation, you'll be part of the team. Chero mukati pamwedzi munokwanisa kutibatsira nemwana 1 anenge asiri kunzwa zvakanaka, kungomuongororawo nekudidi. Mune matotibatsira zvakanyanya. So guys, doctors out there, team rekumedical zvakanyanya, because isusu tiri kutanga, but our vision is big. Our vision is bigger than anybody else. Our vision yakakura zvekuti without you hapana kwatinosvika. Umwe ane business rake anoziva kuti anotengesa hembe dzevana, and sometimes unenge une dzimwe hembe dzaunenge wakuti idza ndichade kuti dzitengesa, kana kuti ndoda kuti ndinge ndinodziendesa somewhere. Come and partner with us. Come and partner with us. Tichatanga kudaizvo, and be part of the family. Tinge tiri tinobatsirana nevana. Ndoda kuti ndikuzivise vazukuru kuti timu yese iri kushanda paSaint TV Foundation vari kuvolunteer. Tiri kungovolunteer, kungozvinzwa from within, heartfelt kuti aiwa ndoda kutofanira ndiite something 2021, make a difference muupenyu hweumwe mwana. Anditi? So let's support. I don't know, what do you think mzukuru nevanhu vane mabusinesses out there? Yeah, ndizvo chaizvo anko, tiri pano kuzokumbira help yavanhu. Zvakangofanana nemari yatakabata right now yatiri kuda kunoshandisa, haina kubuda muhomwe mangu ndega kana kuti muhomwe maanko vega, but imimi sefamily makatibatsira. Kuti tinzi family, it's because of you. Tinemi neni anko nemi tiri pamwe chete, ndopatinova family. So tinongokumbirisisa kune vane mabusinesses avanenge vanoita, kune vanoda kubatsira, vangave vanoita vekulobels chaivo vechingwa chaivo, vanongofungawo kungoti tichapota tichingokupa iwo kana kungoti 10 loaves dzechingwa every weekend. Tinoappreciata. And also madoctors zveshuwa vana vane time yavanomborwara, and then mari yekuti vabatsirwe panenge pasina, mari yekuti vaendeswe kuzvipatara panenge pasina. So patime iyo ndo patinonidawo vanhu vakaita semadoctors kuti kana varipo tinongovafonera, Dr. mwana wedu arwara, tibatsireiwo, and then vanokwanisa kuti assista even tisina chatinacho. Chatiri kungoda vanhu vanokwanisa kungovolunteer with any business ravanoita, kana kuti ndizvo tiri kutaura kuti unongovolunteer with anything chauinacho, you can help us. Ndo nyaya nayo anything. Kana ingava kambani yesipo chaiyo vanoita zvekubika sipo vaivai, kana vakafunga kuti vari kuda kutibatsirawo nesipo dzavanongopotawo vachingotipawo kana pamwedzi kana nhasi kana mangwana, tinongotambira zvese. Chokwadi. So gore rino iri pane basa rakakura, pane nyaya yakakura. So tingati gore rino iri vision yenyu yakamira sei? Muri kuda kuricha vana vakawanda sei this? Panhau yekupa magroceries anko, zvatichaita like this time tikaendesa kuMount Upton, and then tichaona pamberi apo kuti tinenge tareza mari yakaita sei, and then tinogona kutsvaga futi kumwe kwatinonobatsira futi tichingodaro. Then tine nhau yatiri kuda kuita like ipapa recently January unoyu, tine vana already tatova nemwana 1 watakaona watoda kubhadharirawo school fees, wachange tichitengerawo kubva kubhutsu
kusvika kune mabhooks zvese. Mwana atova mwana weSNDTV, tisu tichange tichiona nezvake. So tanga tichitaura kuti kana tikakwanisa kuva kana vana 5 vatinokwanisa kutanga navo right now, vachabhadharirawo maschool fees, vatichange tichitengera mabhooks zvese everything. Ndinovimba kuti Mwari vanotiitira zvakanaka. Alright. Ndofunga vazukuru muri kuinzwa nyaya iri panapa. Already we have got one child wavari kuti vari kuda kutotanga kutoitira zvavari kuda kutotanga kutoitira izvezvi kutotaura kunoku. So kana varipo, inzwaika vazukuru, iri basa rangu nemi, basa rawo Shanti, basa remunhu wese. Panotori nevamwe vana vanotoziva especially mumaruzevha mukati umu kutoti vana ava especially machild headed family. Kana chiti child headed family kureva kuti zvoni vabereki vese vanogona vakashayika, vana voshayiwa umwe munhu anovachengeta, vosara vachizvichengeta vega. Pamwe mukuru anenge aritori ne14-15 years ndiye anenge achitonzi ndiye head of that family paine vadiki. So ndoti my-child headed family atiri kuti if you can help us get those families akadaro, tinge tiri tinosvikawo kwavari, tinge tiri tinobatsirana navo. I think zvinogona kutibatsira, not kuti isusu, inini nemi tese takadai tinge tiri tinobatsirana nevana ivavo, handiti? So pane yanhasi atinayo, tingati musati mazivisa iripo, maybe out there kune vamwe vada kupinda, vada kunge vari vanobatsirawo before matiudza kuti mari zvamaunganidza zvichaenda rini. Toinvite here vada kupinda mustudio vane zvavari kuda kunge vari vanotipawo. Toisa lingi. Washanti? Shanti? Hello? Shanti? Shanti uchiri kundinzwa? All right. Rega nditi. Right. Pilile. Hello, uncle, njani? Ngiyaphila njani mzukulu wami? Hello mina. Happy New Year. Happy New Year to you too. Hey, ngijabulile kubona namhlanje umzukulu wami. Hey. Ngiyabonga sekhulu. Angisho yabona ukuthi ngimuhle njani? Hayi umuhle kakhulu namhlanje ugqoke kahle. Yo, wengantshelanga ukuthi ngifake ilog lami kufanele lakho leleya. Hawu. But la ufakile ilog lakho lihle musi. Lihle kodwa lakho ilihle kakhulu. Kudlula wonke amanye. Hayi nami ngizoyenza yami ukuthi ibe kanje. Angithi phela. Yebo. So ngitshela unjani? Mina ngiphilile sekhulu linjani lona lonke khona ngapho? Hayi mina ngiyaphila. Kanti ukuphi anti Oswald? Uphumile kodwa uyabuya. Alright, uyeza manje. Yeah. So ndiudze kamzukuru wangu wakaripinda usegore zve. Hayi nini ndakaripinda zvakanaka. Ngalingena kakuhle. Ngangise church. Wow, sekeleke. Caweni. Awu, hayi inkosi ikubusise umzukulu wami. Yo. Ya qiniso, hayi salingena kakuhle impela. Sibonga uNkulunkulu asingenisayo.
zvinoda kutendwa chokwadi. So vazukuruka uyu, she's part of our team, handiti right? Anonzi Pilile, right? Nganditi Pilile Spilisiwe, handiti so she's part of our beautiful, wonderful team. Yes, Saint TV Foundation. And these ladies vari kundiitira zvakanaka. These are the engine behind Saint TV Foundation. So ndiudze muzukuru, woshanda ari kuuya zvake, ari kudzoka. Tanga tichitaura tichitizoni vachitizivisa kuti muri kuda kuunganidza kana kuti kunge muine vana 5 vamuri kuda kunge muchichengeta kutanga gore rinoerera 2021. How do you intend to do it? Tangachi ndo mafungiro atanga tichitofunga kuti at least isindebele labantwana, at least sekuru sibe labantwana bethu abayi5 esingabagcina. So iplan yethu ngekuthi sibambane nje, kungaxa kulabanye abafuna ukuphathina lathi bephathine lathi, at least sibe labayi5 esingababhadalela nje i-school fees. Iplan ade esilayo ku-2021. So besicela nje ukuthi abantu sincedisane. Yebo. All right. So already tanzwa kuti mune 1 wamuinaye wamuri kuda kutanga kunge muri muchibata naye mwana, handiti mungatipewo here mungatizivisa kuti ari kunzvimbo ipi here, chero mukasatiudza yenyu zita rake chichi, but kuti ari kuarea ipi, in case there are some people who are around that area who might want to reach. Pana umwe vanhu vanenge vari tori padhuze vachiti hatoda kukurumidza tasvika. Alright. Alright, ango. So mwana watinaye watakawana light rangu raraita nditi takukuona manje zvingoita sezvemustudio, so zvakablendwa zvakanaka. Alright. So mwana watinaye. Hello Pilile, how are you my dear? Andisika happy new year. Dada kusuwa. I miss you too, Tete. I like your t-shirts. That's what Thank you. Those are nice moods as well. Edari kublinga kuenda kugona ne-t-shirt yangu mithi ndayiso yangu apa. Those are nice photos. I will do so. All right, so back to our story, uncle. Mwana watinaye so far, mwana uyu ari kunonzi vanokuti kubohera, but yes. Sorry, ndakukanga noti kwasadza kana kuti kupi anditi ndichazonyatsonyora pasi and then I'll come back. Mwana uyu ari kubohera, mwanawo asina vabereki. Akakuona mai vake gore rakapera recently. Mwana wari kurarama life inorwadza. So mwana wekuti takaonawo zvakakodzera patakagara pasi isu sese and crew, we decided kuti mwana iye tinge tichimubatsira. So ndosaka takatora mwana iye kuti tinge tichimubatsira. Mwana uyu mukomana ari kuenda grade 7 this year. Okay. All right. Zvinoda kutendwa. So panyaya yemasubscriptions kunyara kuti zvoni ndo dzimwe dzemari dzine dzichizoenda unobatsira futi vana ivavo, handiti? So kuroti we need a lot of people vanouya forward voti aiwa ini ndoda kunge ndiri ndino subscriber panyaya idzi, handiti? Umwe munhu, do you know kuti there are some people who believe in tithing, nyaya dzekutaita dzedze. But umwe munhu, I've got a lot of people vanondudza kuti hai sekuru handichatete kuchechi because
handinatsonzwisisa kuti mari dzacho dziri kufamba sei. Mari dzemataiti ndinoda kuti dziende kuchirikadzi nenherera. Alright, vanhu vakadaroka tauya kanenherera dziri panapa dzoda kuchengetwa nemi. Chiwinzai mataiti achona. Chiwinzai mataiti achona. Unongoya kubhadhara masubs ako panapa ende tichikuvigirai nemarisits ekuti taita zvakati zvakati. Kana yabhadharwa school fees wotoona zveshuwa mari ichinobhadharwa school fees. Zvakanakira panapa tichange futi tichikupai mavidheos ekuona kuti zvinhu zvenyu zvasvika zvakanaka pazvaachida kuti zvisvike. So hapana pekuti unozonzi sei uri kuda kubvunza mari yawapa kuna Mwari, iwe chingopa kuna Mwari unyarare. Aiwa, hatisi kuita izvozvo. Isi tiri kuya tichikupai Mwari wedu watinotenda wanoti zvinhu ngazvive transparent kuvanhu, handiti? Tinouya tobva takuratidza kuti zviri kufamba sei. So tudze homwe yenyu yakamira sei ende muri kuronga kuti zvinhu zviende rini? All right, uncle. So I was trying to get in touch namaititi vanova ndivo vari kunyatsoziva panzvimbo pane vana ava. So handisati ndanyatsotaura navo kuti ndinyatsobatana navo ndingo zvinhu zvacho zviri kufamba sei. But I believe kuti kusvika pane ramangwana ndichange ndabatana navo. So homwe yedu mamirira yakaita right now. Kumarands mari yedu tine 2000 rands, and then US dollars tine $20 US dollars. All right. Yes. And then kuma bondi, all right, sorry, kuma US dollars we have $27, and then kuma bondi tine just a moment. Tine 650 RTGS. All right. So, all right. Kumarands we have 2000 rands, and then kuma USA we have $27 US dollars, and then kuma bondi eco cash RTGS tine 650 RTGS. All right. Right, zvatiri kuda kuita kavazukuru ndiri kuona kuti tino nhamba yedu shoma, but I can feel kuti tofanira kuti tiwedzere marini. Tiri kufanira kuti tiwedzere marini. Kana paine vari kunzwa vari willing kuwedzera mari, mukana uchiripo, you are still free, you are welcome. You can still get in touch with us, and then tokuudzai kuti zvinofambiswa sei, mari dzacho dzinosvika sei pane imwe yacho, and then tozoendesa mari yedu ka1 yabatana. Isusu hatisi kuendesa iri mari, tichatenga riri grocery, and then tori tumi tozoriendesa riri grocery. But right now takabata mari hard cash. All right. So paneva ndaisa link rekati invite vada kuti wedzera mari, at least ma US dollars edu akaita kana 50 US dollars kane katora kamari kakati wandei, handiti? So tine 27 tikawana kuti ite 15 obva padiwa mari 23. Yes, 23 US dollars. So ndaisa link vazukuru, ndaisa link pazasi apo vanoda kutibatsira uyai tiwedzere mari iyi. Kana une 5 US dollars mari yedu iri kutodiwa, tiri kutoda iri mumaoko. Why ndiri kudaro? Because yakuda kuenda. So ane dhora ngaauye tizotaurirana. So ndaisa link vazukuru, come let's talk, let's ngatizoshandira pamwe chete, handiti? Ngatizoshandira pamwe chete basa richienda mberi. So inini ndinyorei ipapo ka ndakabatawo 5 US yangu. All right, thank you so much angu maita batara kukurukana. Ndakabata 5 US yangu ndi inyore iri 10 US. Woo!
inobheta 37 handiti kuti ireruke. So tikawanawo vanotipawo ma2 US 1 US kunze ukoka kuti ingoita 50 US 2050 US inenge yatova mari rinani handiti. Yes. So guys out there ndangoti tingoleader neexample ngatiuye tiri papo. Let's talk about ma-t-shirts kuSouth Africa. Ndifunge kuti tichada kuita zvemalogo, hatichatengese malogo azukuru, taakutengesa ma-t-shirts. South Africa nekuZimbabwe hatichatengese logo redu, taakutengesa t-shirt. So ma-t-shirts aripo, tine magolf t-shirts, rega ndaenene nemagolf t-shirts nema-round neck awo akapfeka, kozoti malogo edu akasiyana. Iri logo riri pakati iri rinodhura, kupfuura edo. So kana uchida iyo ndoda kutoti mutozonitengeserawo yangu. So t-shirt yedu kumaranzi inenge ichiita mari dzamakapfekedzwa sikana dzine price akasiyana. So ma-t-shirt edu it depends nekuti uri kuda ine logo rakaita sei. So t-shirt ine logo kunge randinaro iri kumaranzi inenge ichiita 150 rand, and then ine logo rakapfekwa naPilile iyo kumaranzi inenge ichiita 230 rands. 230, okay. Round neck, and then my golf t-shirt ari pablack. Ndine mukomana watakati itire ma-t-shirt, so haasati auya, will come back nemaprice tichikuudze kuti achanga achiita mari. Roughly sekumbotaura kwaakaita nesu, mukomana wacho anga akati anogona nemaprice aakatiudza achange achiita kuma about 250 rands. All right. So this is what we are going to do. Tichauya nemasample handiti, tichauya nemasample achona tobva takuratidzai. Kozotiwo vanenge vari abroad, vamwe vari kunze, ari muUAE, handiti tombopa example indiri kuUAE. Anyway, whether kuti uri muDubai kana uri muDubai, free anyway in Dubai, free delivery. Ndinouya chero pauri nekuzodeliver. So tiri kuti ye150 inobva yaita mari kumadirhams. Ma-US mariko 150. Angu inini ndiri kumaZululand. Kuma-dollars reti rinochinja, saka handisi kuziva, but I think raimbonza meno 15 rand something here, $1. All right. Pilile, une idea here? I'm not so sure. So kuroti 10 US. So right, vari kuUAE kana uchida t-shirt yedu unenge wakuiwana ne40 dirhams. Handiti kuno kunenge wakuiwana ne40 dirhams. Anonzi madinara. Handiti iri mari ndiyoyo imwe chete, I think ma10 US. Yeah. So kana uchida, that is kana uchida ma-round neck sei yakapfekwa na woshanti, then kana uchida iri pakati iyo ndoyanzi inoita chi 230 rands. 230. So it means kuti munhu anenge achida anenge akubhadhara let's say 45 dirhams. Anyway, in the UAE you can pay 45 dirhams to atakupa iri pakati. Then kana uchida golf t-shirt inenge ichita futi 45. Seya anko iyo. Seya ndakapfeka.
golf t-shirt iri kuita 250 rands. Same ne handiti. Saka inenge dzakasiyana. Kureva kuti iyoyo inenge yakumabod 50 dirhams because iri kuita 230. All right. So guys, so tiri kuti zvoni tiri kuti vanoda ma-t-shirts ari kungosapota futi Saint TV Foundation. Hazvizvi zvebusiness, hatisi kuita business rekuti tinge tiri tinodya mari. Handiti tiri kuda kungosapota futi vana. So ukatenga t-shirt unenge uchitosapota futi vana. Handiti vazukuru? So ndaisa link. Vanda upinda mustudio, you're welcome, come let's talk. Kana une zvauri kuda kubvunza, kana kuti kuda kutaura, come tizobatsirana. Hazvizvi zvevanhu 3 vari mustudio chete, ndezvedu tese. This is not my channel, this is not a Pililes channel kana kuti Oshanti, but this is a family thing. We are one family kana tiri panapa, handiti? So uyai vazukuru tizotaura. Uyai tizotaura. Basa richienda mberi. Uyai tizotaura. So zvinhu zvedu mati muri kutarisira kuti kana muchinge mabatana nemurandakadzi mura zviende rini? So I'm expecting uncle kuti tikakwanisa kubatana namaititi zvanasi namangwana, then by Wednesday zvinhu zvedu zvinofanirwa kunge zvaenda. Tichange tichizwa kuti iyewo murandakadzi anenge akasununguka here because yes. So by isusu kusaidi kwedu sese in the crew we are ready. So by Wednesday zvinhu zvedu zvinogona kunge zvatova panzvimbo patiri kuda kuti zviende. But only right now tamirira kuti and then we can talk. All right. Saka zvakanaka. Pakanaka pakadaro. So guys, tiri kushanda nemusi tiri kudetera tanaro rekuda kuti zvinhu zviende musi weWednesday. Handiti? So uyai tinge tiri tinobatsirana, uyai tinge tiri tinoita kuti zvinhu zvedu zvifambe, vana vawane zvinhu zvavo. Handiti? Vana vawane zvinhu zvavo. Panext pamaprojects anotevera ndanga ndichifunga kuti titozomboita futi tichitenda kuti ma-t-shirts edu eSaint TV tichiendesa kuvana zvakare. Handiti? Yeah, that's true. Yeah. Marangi. Sorry. Ndiri kubasa. Sorry. Yeah, it's okay. Nemhuri yese maswera sei makadiko? Tototi makorokoto. Tototi happy new year. Tanga tatomushuwai muri kwere munodakara here anhu wei. Hello. Mwachite kudini network mukoma wei. Network yavo inenge iri vanenge vari munzira kana kuti vari pakiu pabhodha. Aro. Ya network iri kurohwa ngecyclone. Pakaipa hesha tiri kuiona. Otherwise zviri kudidi mzu. Zviro zvacho here Hello. Network yaMarangi iri kuita seiko nhasi. Right, so zvandiri kuita vazukuru tichaisa regai ndinyore nhamba dzamunokwanisa kutibata padziri. Tichanyora nhamba dzevasikana vari panapa. Handiti? Nhamba yekutanga yandiri kunyora ndeya Oshanti. Uncle,
So namba dzamunokwanisa kutibata nadzo kuno kuSouth Africa, namba dzawoshandi dzinoti +27 614 372 406 +27 614 372 406 614 372 +27 372 406. Aiwa, usamhanya. Ndiri mudhara. All right. 614 +27 614 372 all right, Mira. 372, all right. 406. 406. 6. All right, +27 614 372 406. Yes, that's And our number in South Africa. all right. Unfortunately, imwe number yedu right now haisi kushanda. So, All right. yeah. And then our Mari ere mudhara. Ndaredi. Dzekupi? DzekuZimbabwe. So our Zimbabwe number inoita Eco Cash. Marangi, Mira, wait, Marangi. Is he back? Marangi. Seven. Right. Zviri kudi. Marangi. All right. DzekuZimbabwe Eco Cash. So number yedu kuZimbabwe Eco Cash inoti +263 776 676 249. 676 249. Yes, +263 776 67. +263 +263 776 776. Yes, 76249. All right, and dzinonga dzinobuditsa zita rakanzi Patience. Patience Mugepe. All right, vari kuzvinzwa. And then kune vari kuUAE tine namba dzedu dzinoti +297 156 909 096. Uri kumhanya iwo. Apa ndaisa mapercentage wazukuru ka. Musazokanganisika kuti mapercentage panhamba ndeyei. Musazobaya percentage iyo. Munotangira pakati plus. Paitika mistake. All right. Vari kuUAE kana kuti vari kune dzimwe nyika futi vachida kutibata vanotibata zvakare panhamba dzinoti +971. All right, Mira. +971 569 090 96. All right. So number ndo dzandaisa dziri ndo dzaiswa pachivhitivhiti. Number ndo dzaiswa pachivhitivhiti. Rega tiite tizonatsodziisa futi dzese zvakanaka. Yeah, so ndo manamba yedu iwayo. And then vari kuSouth Africa munogona kuita e-wallet, vanoda kufona munokwanisa zvakare kufona. Manamba edu ese anofoneka, ese ari app. So munogona kutifonera, munogona kuti WhatsApp, munogona kuisa ma SMS. Pese tinobatika
and then to those vanoda kuisa muaccount zvakare tine account number. Are you ready Mudhara? Alright, regandi marange network yako yatirasisa. Right. Account number. No. So right. account number yedu inoti 628 account name account what is account name yedu? Account yedu ndeye FNB. Alright. First Nation Bank remu South Africa. Alright. So account number yedu inoti 628 017 768 42. Yes. Panobuda zita rakanzi Woshanti Mugepe. And then tiri paaccount ipapo kazhinji kacho uchida kutransfer mari kubva kunzvimbo dzakaita sana Swaziland, Namibia, also nemumwe muno muSouth Africa pane painokuti iri kuda branch code. So our branch code inoti 25 Alright. 0655. 250655. That's our branch code. Okay. Yeah. So zvakare tiri paaccount number ipapo kune avo vachange vachida kuzoisa mari muaccount. Account yedu unokwanisa only kuisa mari muaccount medu kana uchinge wapinda mubhengi mukati, not paATM. So kana muchida kutipinda mari makasununguka kupinda mubhengi mukati monoisa mari yenyu muaccount, monodeposita mari yenyu muaccount muri mubhengi mukati, paATM inoramba. Alright. So tiri kuti zvoni kana munhu achinge aisa mari muaccount ibva watorawo kama screenshots handiti wobva waforwarda ku one of those numbers dziri apo kuitira kuti vange vari vanoziva kuti pane mari yapinda kana isati yareflecta pane mari ichareflecta iri kubvawo kwamuri. Chinova chinhu chakanaka futi. Yes, that's true. Yeah, kune vari futi kuno kuSouth Africa pane vamwe vanoti tiroda kuita nemukuru. Yeah, munokwanisa kunditira futi nemukuru panhamba idzodzo futi inosvika. Ndakareceiva mamessages akawandisa emari yakasendwa nemukuru. Saka munokwanisa zvakare kuisira mari panhamba idzodzo using mukuru account. Alright. Saka nhamba ndo dzatinadzo zukuru, rega tingodzokorodza futi anzokororo ine simba. Vari kuSouth Africa vanoda kunge vari vanotaura Pilili. Vachele mzukulu wami. Ngibhalile lapha. Ngifakile laphayana escreen. So bachela ngifuna ukuthi wonke umuntu anzwe kuti kurunzi kudi chindevere changu chatisa. Anzwe kuti zvikudi. Yebo ke Zulu kaNdaba, usekuru umalume wethu uyakhuluma lapha uthi manxali ufuna ukusiphathisa sisebenzisa i-account, siyakwanisa ukusebenzisa i-account ebhaliweyo ku-screen lapho. Manxali ufuna ukuzwa okunye okuningi, silo sisi wethu Woshanti ubhaliwe ku-screen laphana nguye ongaliphathisa kulapha lalapha. Siyemukela imali ku-e-wallet, siyemukela imali kumkhulu. So sizacela ukuthi manxa kulenye information elabe lifuna ukuyizwa, sile numbers kasekuru laphana la uzibhalile lapha. So siyacela lisiphathise maZimbabwe amahle, siqhubeke nalolu lethu le foundation yethu. Kune vari kuZimbabwe kaona kuudza nezve eco cash.
hangu ngiyifakile lapha. Oh, sile number yethu. Number yethu ye-eco cash ngithemba layo liyayibona nansi lapha iphansi kwebizo lika patient Mugepe. Inumber zethu izona ezifakwe ku screen. Siyamukela yonke imali, ungabe kuyi RTGS, ungabe kuyi-Pula or Randi or Yusa. Siyacela bandla ukuthi siphathisane, sincedisane. Sidonseni kanye ngoba umthwalo ngowethu sonke, intandane ngezethu sonke. So siyacela ukuthi lisincedise. Yebo. So vazukuru ndofunga muri kungozvinzwira, ngatinge tiri tinobatsirana. I'm so glad because unozva chandiri kufara. Vanhu vari panapa havana kuwanda, tine vanhu vashoma, and these are the people who are very serious neSaint TV. You know kuti panoitwa zvinhu neproduction chaizvo ka vanhu havaatende malive. But data taura kuti zoni, data taisa topic yekuti zoni toda kudzidzisai kuti vakadzi anorohwa zvinhu sei. Kana nesu mungadai matinga takakumirirai angu. Ndotoziva, ndoziva. Masithi sifuna ukuthi sincede abantwana, abantu abafuni ukuza la. Yazi ukuthi unozwa ukuthi thine sometimes asifuna ukuthi usinikeze imali kuphela, sifuna nawo ama-ideas ukuthi imali sizoyithola kanjani. Yakezwa? Sifuna ama-ideas, sifuna noma yini. Asifuna imali kuphela. And enye into engekhohliwe ukukhuluma, asifuni imali kuphela. Even impahla, uyibona ukuthi aleyi maybe sincane, asifuni impahla ezidabukile. Impahla la uyibona ukuthi le omunye umuntu uyigqoka. Ayisomali yodwa esiyicelayo maZimbabwe abantu, sicela ngithi impahla siyazidinga, siyazifuna. Siyazifuna zonke. So ngatibatsiranei vazukuru, ngatibatsiranei, tida kungotenda, toda kuti tisvike patinongotenda vese vane zvavakaita. Vakati totaura nemazita here? Alright, anko. So mamiriro akaita nyaya yedu, tine vamwe vakati vasataurwa mazita, and then tina vamwewo vakati aiwa it's fine, munogona kuti taura. So tinavo vese pano, but chekutanga ndisati ndavadoma nemazita, ndokumbirawo mukoma Samuel, kana vari kundinzwa, kana variko, kana vachazoona live. He promised pataka-launch our foundation, vakati vaizokwanisawo kutipa 55 US. Hanzvadzi yangu ndiri kuikumbirawo that 55 US. I really need it. Ndiri kuinida zvisingatomboiti, ndoda kutoishandisa. So please, I'm still waiting for you. So kana muri kundinzwa, kana muri kuona this live stream, please get in touch with us. Zita ndinoitwa Woshantiwe kwaMugepe panamba dzinoti +27 614 372 406, or you can get in touch with anyone you want panamba dzinoti +971 569 09096. You can get in touch with us. Motiudza kuti zvinenge zvakamira sei. Hanzvadzi, I'm waiting for your money, ndiri kuida. Also tine anonzi Ranga. Sekuru, where is Ranga? Ranga ari kupi Ranga? Ranga aripo. Ranga ndotezva kutipo panapa aripo. Ranga iwewe uri kuona dhilo iyi. Ranga shuwa ndingapedze inki yangu Ranga ka. Ranga, please, I'm still waiting for your money. Ndiri kuida zvisingaite. And then ango tine mukomana uya anonzi Justin. Justin promised kuti aizotipawo 10 US. Justin, mari yako ndo yatoita kuti mari yedu itadze kusvika pa100 US. So Justin, please, hanzvadzi yangu, kana uriko, I really need that 10 US. Ndiri kuinida zvisingaite hanzvadzi, ndoda kutoishandisa. If you are out there, kana uri kundinzwa, please
fulfill your pledges. Mwari vachitiitira zvakanaka. Mukoma Samuel, please fulfill your pledges. When I 55 US yenyu ndo yatotichaziva kuti tisvike pa100 US. And then mukoma Ranga makati muchaona maenda ku-ATM. Mari yenyu ndo yasvota pamari yedu. So guys, I beg you in the name of Jesus, please fulfill your pledges. Mari dzenyu toda kudzishandisa. Saka ndo vanhu vandanga ndinavo vakaita mapledges vasati vafulfila, but I hope kuti vanhu ivavo vari kutsinzwa, and I'm sure kuti vari kugadzirisa homwe. Vanga vakangomirira kuti December apfuure. Munongozivawo angu vanhu vanenge vachida kuendesa zvinhu kumamisha. So I believe kuti makaendesa zvinhu kumamisha guys, ndokumbirawo mari dzenyu. Ndiri kutodzimita. So tobva tapinda munyaya list redu revanhu vakabvisa mari. Tichakudedzai nemazita vakawanda venyu, and then tinewo vamwewo vakati havasi kuda kudedzwa nemazita, tichangovasiyawo vakadaro. So ndichatanga namukoma Chibanda. Mukoma Chibanda vakatipawo 450 RTGS. And then toteerawo mukoma Tino. Angu munoziva kuti munhu anonzi Tino ka. That guy ndoda kumbomuona. Alright. Nyaya but that guy ndoda kumbomuona. You know kuti tichilonja foundation yedu akangotaura kuti inini angu ndiri kuisa 200 RTGS muEcocash. Tisati sarara angu mari yanga yapinda. That guy ndikasangana naye ndoda kungomutengera drink nesalary yangu mufunge. Akatendeka. Aiwa ndomutengera drink. Pana mwana anodadisa, utaura chokwadi ka tine vamwana vanodadisa chokwadi chaicho. Aiwa, this guy ndoda naye zvisingaite. So tobva taenda takapiwawo 100 rand nasisi Tendai Chengeta, and then takapiwawo 300 rand naPilile, tikapiwawo 27 US naSipiwe Mavhindidze, tikapiwawo 150 rand naSara, tikapiwawo 100 rand naAnonymous, tikapiwawo 150 naSisi Rosie, tikapiwawo 200 rand naSisi Mary, tikapiwawo 250 rand naAnko, tikapiwawo 500 rand naWoshanti. Yeah, so ndingangoti ndo mari dzatinadzo. Tikapiwawo 250 rand naSisi Chinga kana kuti Magaya Creation, vakatipawo 250 rand. So ndo mari yatinayo, inova iyo mari yatisvitsa pa 2000 rands ne27 US dollars iri kuZimbabwe ne650 iri muEcocash. Yes. So pane vari kutaura, pane muzukuru wangu ari ku rega ndikuratidze. Oh, foni yaya kumisbehave. Chekai pamacomments pane muzukuru wangu foni yaremerwa. Munitengerawo foni wazukuru. Zvinhu zvacho. Hanzi naYvonne Mufiri. Alright. Hanzi naYvonne Mufiri. Hanzi ko isu tiri kuBotswana tinoita sei? Vada kutumira mapula. Vada kutumira mapula. So Yvonne zviri kudii? Uri sei muzukuru wangu? Kuri sei kuBotswana uko? Yeah, chitaurai manje. Vari kuBotswana, Sisi Yvonne, feel free, get in touch with us, and then tokuudzai kuti tozvifambisa sei. Get in touch with us panamba dzedu dzinoti +27 614 372 406. Tibatei ipapo kana mangwana chaiye mari yedu inorara yasvika kuno South Africa. Yes. So vese vari kuSiyvonne atsiro rwako nesupport yenyu Siyvonne tinotenda. Ai kialebuka Yvonne
Keledi. Kimapula. Kimapula musi. Kimapula. Hai, so varipo vamwe vari kuti isusu toda kuita something before Wednesday. Tibatei panhamba dzatakupai ende tendai kucomment section. Gadget rangu harichaite vazukuru I can see someone have already sent a message ku WhatsApp. Ndichataura nemi after live stream. Ndaona someone has sent a message ku WhatsApp. We will talk after live stream. Right now, ndinoshandisa same phone iyoyo. Yeah, I can see my messages, they are coming through. And ndichataura nemi kana tichinge tapedza our live stream. So thank you so much guys in support yenyu. We love you so much. Rame mchingotitigira kuti tinge tiri pano, it's because of you. So guys, just come through and tibatirane pamwe chete. Tiite chinhu chimwe chete. Sesendi TV, family of love. Musha werudo. Ndipo pano. Yes, Pilile. Pilisi over. Hey, guys. All right, go ahead. Ndanda kuda kutaura zvisina hangu zvisina hazvo kunyanyokosha. Alright, sekuru hayi siyabonga kakhulu bonke nje abasiphathisileyo ukuze siyefika ku-2000 imali esilayo khathesi in the end le-RTGS esilayo le-USALEL esilalo. Siyabonga kakhulu ngosekelo lenu and silokhu sikhangelela phambili ukuthi lisincedise imali yethu at least ibe ku-5,000. Yisisifiso sethu ukuthi at least esizawuhambisa sihambise into eziningi ezizancedisa amagrosari amaningi. Yes, igrosari yethu ibe ningi. Siyacela bandla, siyacela kakhulu. And labana abangakafulfili ama-pledges abo, siyalicela kakhulu, sicela nini lifulfile ama-pledges enu. Siyacela, siyabonga kakhulu. Okay, so ngizofaka la Oshani ngifakile la nangwina. So kana tinawo machangani ni machangani na milava hinkwenu machangani valavula changano ro Xitsonga na milava hinkwenu vazukulu va vatukulu vami vatukulu hanzi chiko vazukulu vanga so swikona ilava vanhu valava kuyiniketa mali yekuri yinikete vana lavayani vanga rina vatswali. So nimikombela kuri mi nekete mali leyi munzuku or before Wednesday. Yebo. So machangani tochizama ndinisekuru Zimbabwe, so ndoda kutaura ma-languages ese. Ndoda kuti munhu wese anotaura all languages. Hayi inini hangu apa munonditoka ndina kuzwa kuti mamutaura nyaya yeyi. Kune avo vamwewo mushuwa vazhinji vedu tinonzwa shona handiti kune mandau obviously sisonge patiripo panapa teshe handiti tese tiri kuzwisa kuti nyaya iri panapa inyaya yeyi. Nyaya yatinayo panapa tauya nenyaya yekuti tokumbirawo kubetserwa ndimwi nekuti tikwanisewo kubatsira Nherera. Saka nyaya yatinayo panapa ngeyekuti tokumbirawo mari kune avo vari kukwanisawo kutibetsera nezvavanazvo, tibetsereiwo tikwanisewo kudini kubatsirawo Nherera idzi dzinodawo rubatsiro rwedu, dzinodawo zvekurya, dzinodawo zvekupfeka, vanodawo kufunda. Saka kana muriyo kubanze iyo mweikwanisawo kutibatsira, tibatsireiwo panhamba dzataisa panapa munodziona paskrini panapa. Munokwanisawo kutibetsera, munotifonera kana kutisendera mameseji paWhatsApp kana kuisa mari muaccount kana muri nzvimbo dzakaita sana Namibia, Swaziland nemuno muJoni munokwanisa kutibatsira, munotitumira mari
Tinobonga yaambo kune avo vachange vachitibatsirawo. Ndinopa kutenda kukuru. Mwari wekudenga arambe achikuitirai zvakanaka. Ndinobonga. Achimwene zvirikuenda bwino. So nemwe achimwene mutipaseni ndarama. Tifuna ndarama apa. Tipaseni ndarama achimwene. Ndarama yekuti ti amen. Inini ndanjema. Changu chichewa chapera. Anditi patipaseni ndarama. Anditi chadzidzira. Next time nenda kutaura mbichana chadzidzira. Asi tipaseni ndarama. Matisheti eSaint TV tiri kugadzira zvakare Saint TV. So patine 2 types dzematisheti. Tine atakapfekawa Saint TV Foundation. Kozoti eSaint TV ese matisheti achonaka anenge angobrandiwa zvasiyana but ese achienda kuomwe imwe chete. Anditi so guys, let's go and support channel ye Saint Trending TV. Saint Trending TV ndiri kukupromisai fireworks. Did you know kuti Oshanti, she's a comedian? So guys, mukaenda ku Saint Trending TV mukaenda mangwana muchaona tichauploada video raOshandi achiita comedy. So we'll be putting macomedy futi ipapo edu. Anditi rimwe zuva muchazoonawo rimwe resindebele Spilisiwa achamborowa comedy rechindebele. We need to keep you entertained. Anditi this year 2021, the year of resetting. Ndakutokudzai theme yedu panapa paSaint TV tiri kuti the year of resetting. And tiri kuita resets. Why? Because last year takabirwa zvinhu zvakawanda. So this year we just need to reset everything. Be it your mindset, let it be resetted. Usafunge zvinhu zviri negative. Anditi homwe yako, mari dzako ngadzibayirwe pakanzi reset. Titangidze futi. Tichizvitangidza mune zvakanaka. Mwari wamasimba ose achikuitirai zvakanaka. Ndichida kutendai vazukuru nesapoti yese yamatipa pa2020. Takatanga tiri 0 subscribers. Family yakatanga naanko vakangopiwawo chiroto obva vatanga vari vega pachannel. But now we have got thousands and thousands. We are a big family. I just want to say thank you very much for accepting call yekuuya ku Saint TV. Do you know kuti kubva patatanga channel inoika, like for example these ladies vari muno mustudio nevamwe vanhu vakawandisa hundreds vandinotaura navo on daily basis semhuri, sezvandongoita namuyera dziva kana kuti vana mainini venyu ndo matauro atinoita nemhuri. And you know that even without YouTube, tikanzi YouTube hatisisina zveYouTube nhasi. One thing I know is takava nefamily yatanayo panapa. Yes, that's true. So guys, come and let's join the family. Kana uchida kupinda futi muma WhatsApp group, enda pamafoni number ari panapa unobva wajoinisiwa. Don't be offended kana wakubvunzwa mibvunzo imwe yakati omei. Ani murizo tiri kutaura online, tiri kutaura pamasaisai. Vane vachida kumeka sure kuti ndiwe ani chai, are you part and parcel of the family? Anditi because takachizomboona kumashure uko kuchiita maintruders achida kupinda kuvhiringa zvinhu. Anditi so don't be offended. Kana uri munhu ari fake wada kupinda mugroup unongopindura zvaunenge uchibvunzwa. Don't be offended. Hapana kuofendana. But inyaya yekuda kungoona kuti ndiye wedu here chai kana kuti ndiintrude. Anditi so let's subscribe also pa this channel kana usati wasubscribe. Tobva tasupporta vision ihombe yeSaint TV Innova Foundation. Over to you ladies. Thank you so much, Uncle. Ndoda kungodzokera panyaya iyoyo
vanhu vanouya kuma-inbox. Guys, I beg you in the name of God, please, kana uchinge wauya kuinbox kwangu, ingondisendera message, hello Shandi, how are you? Rangu zita ndinonzi Ningi Ningi. Ndoda kupindawo mugrupu kana kuti ndine mari yanguwo yakadai. Zvinondibatsira kuti ndinge ndichiziva kuti uri munhu uri upi chaiye. Because kana ukanditi hai, uchamirira kuti inini ndikuti hey. Inini, sorry guys, andikwanise kubvunza munhu kuti ndiwani. Iwewe ingozviintroduce because you know yourself kuti ndiwani. So just introduce yourself. Ndauya panapa ndine nyaya yakati. Zvinondibatsira kuti ndisapedze nguva nekuti ndiri munhuwo sometimes ndinenge ndiri pabasa. Ndinogona kusakupindura netime yauri kuda. Ukanditi hai, ndinongoti munhuwo ari kungonakirwawo. But kana ukanditi hello tete, ndinonzi Ningi, ndauya nenyaya yangu yakadai, zvinondibatsira kuti ndikurumidze kukuassista. So musazoti tete vanovhaira kana kuti chii, but just introduce yourself ukauya kuinbox kwangu, and then ndinokwanisa kukubatsira. Handiti guys. And also tiri panyaya iyoyo, tine our intercession group. Group ratinoita zvemaprayers, group ratinoita zvekunamata. To those who want to join that group, please get in touch with us panamba idzodzi, and then tinenge tichibatsirana. Handiti tichange tichibatsirana vanenge vaine maprayer requests. Tinokuudzai nhamba dzekuenda kuinbox, and then more inbox our evangelist, motaura navo, and then we'll help each other pakunamata. Handiti we have so many testimonies to our intercession group, including inini. To those who know me, munogona kutotestify murimi before inini, because you can see kuti kana munogona kuzvinzwa kuti I'm someone else. Pandakatanga kuuya pano, ndakauya panapa ndichichema, but right now handichachemi, ndakusekerera ndimuri kuzoona. Testimony yako tikutoida iwewe. Tichazondombokupa mukana wekuti uzouya netestimony yako. Aiwa, ndichauya angu, ndinofara zvizhinji, inini I'm smiling. Vanondiziva ndisitanga kupinda mustudio, ndinonzi Qiniso, handiti munozviziva. Qiniso hanzvadzi yaSibu. I got this number, this name from one of my brother. Hanzi namama wangu akangoti, when my mother was pregnant, ndobva angoti no, mama mwana wamakati akura. He's my elder brother, he's like my father. So zita is from Matebeleland. So hanzi aingogara achingoti kuna mama wangu, mama akanamuka ita mwana iyeye ari mudumbu, her name is Qiniso. Iye zita rake anonzi Sibu. So ndinonzi Qiniso hanzvadzi yaSibu nai. Yeah, panapa ma-testimonies akawanda zveshuwa, and these ladies alright, ndinyarara. Guys, pane chimwe chinhu ndachida kutsiura futi. We are not pamalive, vasikana vandinawo panapa havasi kutsvaga kuma-inbox. Musazosvike futi muchida kuti ndepi. These beautiful ladies, they are not searching for men. Ndati ndigare ndakuudzai, ndinavo vamwe vane unhubo hwekutofunga kutoti tawana vasikana vanga vari pa-live stream yepa-Saint TV. No, these beautiful ladies, they are not searching. They are not single and searching, rather. Also, uncle, rega ndibe ndataura ka ndine messages ari funny andinombosangana nawo. I am 100% single, but I am not searching. This year ndoda kumbonatsofocusa panyaya ye-foundation iyi. I feel kuti I have to put basa I have to put effort yese yandachigona kudanana nemunhu ndimboisa pachannel. So tisauye kuma-inbox tichinyora ma-funny message, because kana wakandinyorera zviri funny, I won't entertain. Because ndine vazukuru vakawandisa, and sometimes number idzi dzeku-UAE most of the times hadzidayirwe naangu. Ndati pagare pajeka, unogona kufunga kuti indine personal rangu ndo personal yangu iyi yatiri kutoshandisa, iyi foni yatiri kushandisa yakatomirirwa nevaridzi vanenge vachiresponda ma-messages. So indinotozoitawo kutopiwawo kutonziwo iyi chidi
pane number pane munhu ada kutaura nemi. Handiti, so what am I saying? Ngatisanyore mafani messages because munosekwa nevanhu vanenge vachiverenga mamessages. Ngatiite strictly business. Angle. Yeah. This beautiful lady. How are Thank you, you? now. I'm so happy to see you, CCP. And how are you, CC? I'm all right. Are you the Mugepe in Zimbabwe, from Zimbabwe? I'm the Mugepe from South Hello, Africa, but he's also a Mugepe from Zimbabwe. Okay, how are you, sisters? And Wow. this is Pilile. hello, Yes. Mrs. Piwe. How are you? I'm good, thanks. How are you? Uncle, how are you? This lady here, she's my Nubian queen. Wow. Yes, Uncle. Sorry, I'm wearing my dressing gown. I've been sleeping, Uncle. Then I overslept. I forgot about the live discussion. Oh, sorry, sweetheart. Sorry. Chakanyanyokosha ndechekuti mazouya. Otherwise, kuri sei kuchando. Chando kuri kutonhora sekuru. My temperatures are very low, but kumwe kune mafloods. But yesterday hakuna kwakanaya, but kwakamboita mafloods. Ko chimboiwinzeka kuno kumvura yachona. Isusu tiri kunzi tiri muchando, but hatisi kumbochinzwa chando chachona. Munongochiposta. Isusu, this is winter. We are supposed to have snow falling. It's in the middle of winter, but we don't have snow right now, Uncle. It's just like kwakutorina kwakasnow. Hakuna. Just cold temperatures. That's all. Ndatomboyawo kusnow ikoko. Ndauya. Isusu tiri muwinter, but winter yachona hatisi kuiona. Zvakangofanana nesu. Sister muri kupi? Sister Pilile, where are you? Cape Town, South Africa. Iko lapha engikhona. And Sister Mugepe? Inini I'm in Joburg. Ndiri South Africa kunonzi kuJoburg. Okay. Inini ndiri kwaQueen. All right. I can see. Ask me why. Ndo maqueen achona. Ndosaka nchinzi Nubian Queen. Yes. And I want to know if you're queen. Why? Maona say. My glass. Ndangopfeka maglass ubva ndiri kumba ini. Ndangopfeka kubva ndiri ku-secondary school. I was wearing glasses. Ike ndatori nani. Aiwa, maybe vari kutongorerawo kuti nekuti isusu ininiwo futi ndakambomapfeka maglass. I was wearing my spectacles for 10 years. 10 years. Ndabvisa maglass, so you still look the same. Handisi kutomboona mafaces enyu. Anenge ari blurred. I know, Shem. I know. Right, guys, what was the topic for today? Alright, nhasi tatombokunyeyai musipo. Nhasi tatombokunyeyai. Vasikana taurai. Itopic itini yanamhlanje. So our topic today, Sisispiwe, hope you can go. You can carry on, Pilile. You can go in. No, Pilile. Pilisiu. Kuluma. Yes, hello, Uncle. Okay. Kuluma. I-topic yethu yanamhlanje ngentandane sincedisa. I don't speak in the Ndebele. Sorry, it's just my name. Okay. I thought maybe you speak in the Okay, topic yethu yanasi ndenherera.
ndenherera tiri kuedza kuita macontribution patakapedzisira tiri kuedzawo kuti at least vanhu vasinawo kufulfila mapledges avo vofulfila. Ndo zvinhu zvatiri kutaura ende tiri kutaura nezvemat-shirt edu atakapfeka aya tiri kuedza kumatengesawo kuti at least ticontribute futi pafoundation edu. Ndo basa ratinaro. Saka munoita ma-ages from which age until maximum age? Which age munozoti ndo panoperera kuita unherera hwedu hwatinochengeta? So panhau iyoyo sisispiwe hatina age yatinoti tinogumira pathis age. Kubva kumwana mudiki vari kwavanenge vari kuma-charity homes and nechemberewo dzakura vasingachakwanisi kuzviitira, we can still help them. Tinovabatsira zvakare because ndo vanhu vaita kuti tinge tiri pano, tinge tiine inonzi Send TV Foundation. Takatoifounda kuti tinge tichikwanisa kubatsira those people. So nyaya yatinayo yekuti tiripo pakutenda vanhu vakabvisa zvavakabvisa, and to those vasina kufulfilla their pledges tiripo zvakare kuvakumbira kuti vange vachikwanisa kutibatsira. And also tauya kutaurirai kuzoudza kana our family kuti tichange tiri kutarisira kuti mari zvinhu zvedu by Wednesday zvinge zvapanzvimbo pazviri kufanirwa kunge zviri kune charity home yatiri kuda kunobatsirana nayo. Iyo charity iri kuMount Upden kuZimbabwe. So right now chatingangoti chatimisa tiri kutaura namaititi vanova ndivo vari kuziya pane vana ava exactly. So ndo vatiri kutaura navo kuti vakwanise kutibatsira kuti tinge tichienda pane vana ava exactly. Ndo nyaya yatinayo. And also tauya nenyaya yekuti saJanuary kudai so seSend TV crew takagara pasi tikaronga tikaona zvakakodzera kuti tinge zvakare tichikwanisawo kubhadharira vamwe vana mafees kana even tikatanga nevana 5 zvinova zvinhu zvichange zvichizotiita kuti tinge tikwanisawo kubatsira vamwe vana. And also pari zvinezvi titori nemwana muhani already watakatowana. Shanti, sorry ndiri kuda kumbobvunza pane pandinoda kubvunza vari kunze kuti picture quality yedu yakaita sei? It seems like pane kamwe ka-technical fault. Picture quality yedu yakamira sei kunze uko guys? Kwandiri it looks okay. Though ndofunga sister Mugepe ndofunga havana enough light in a room. Yes, right. my backlight but it's clear. You are quite clear. Yeah, it's clear. It's just because you have got a dim light sort of. That's all, but it's clear. Yes. So kusaidi kwenyu picture iri right angu. Ayo, ameno zviri kuitika mustudio. Let me check ne. All right, you can go ahead. Ndichicheka zvangu pa laptop kuti iri kuita. So and also nyaya yekubhadharira vana ma-school fees. So right now tine mwana already watakatowana watiri change tichibatsirana naye kutobva ipapa pari kutanga kuvhurwa zvikoro kuZimbabwe. Mwana uyu ari kuBohera. So change tichibatsirana naye kumutengera kubva kuuniform kusvika kumabooks. This child mukomana ari kuenda kugrade 7 this year ya 2021. And also tine zvakare nyaya yatauya nayo yema-partners, ma-Send TV partners. To those vari kuda kupartner with us kuti tinge tichikwanisa kuita homwe yedu ine mari yatichange tichizopota tichikwanisa zvakare kubhadharira vana ivavo ma-school fees, kana kuti zvakare tisazokumbire mari pa-last minute like what we did muna 2020 takazokumbira mari dzeChristmas box yevana kupera time dzapera. So tine takarongawo kuti tinge chizokwanisa kuisa mari like every month toisa kana kuti ma100 rand
achange tichiisa muhomwe yedu. So mari iyi inova mari inozokwanisa kutibatsira kuti tikanzwa kuti kune kwakati kuna gogo kana kuti kuna sekuru vakati kana kuti kune vana vakati vari kunida our help, we can take mari iyoyo inenge iri muhomwe medu tokwanisa kunobatsira zvakare vana ivavo kana kuti chembere idzodzo. Is it 100 rands per individual or per membership or per family, per Sandy family? No, it's 100 rand per individual. Okay, that's all right. Yeah, so if you have kana mukangoda kubvisa imimi makamirira the mavhindi the family, it's okay as well. But it's 100 rand per munhu, per person. But to those vanoda kupartner with us already, tatova nevanhu vatinawo right now 3 vakatoti end of January vachange vachitipawo mari idzodzo ma100 rand. Yeah, that's fine. I once spoke to Ango. All right. I will support as much as I can. I will support. Thank you very much. Something that I will Very support much. because for the time being I'm not working and I won't be working until maybe end of this year because of the problem. Ango he knows the problem. Yeah. So, but what I wanted to say, Ango, ndakangokudza kuti pane vana vandochengeta 2 vari kuchungwisa. I don't know them. I have never seen them. I don't even know them. Vana vakangobudawo paFacebook, kugroup randiri paFacebook, unobva nangoti okay, I've been helping them since last year up to now. Vana vainherera, mudiki wacho ndofunga vane 22, sisi vacho 26, vari completely vanotoda help, even wheelchair. I was hoping to buy a wheelchair. So I've been just sending them money for food. Food. Right. Ko kana ndikati kuti ndisapote kuti iwane chiremerera inonzi chisendi TV. Our channel, yes. Ndova connecta nemi. Then what I will do is ndengenda kubhadhara mari like not nanganchi ndambovapa like $40 per month, but ikenone kuti handisi kushanda nene ndokuapa like 20, 25, 30. Saka ini ndengenda yokupa imimi mari like $50 per month. Is it possible? Kati anenda wana papo ndokupai. Ivo mnenga mchiwa you can't buy everything for them. Yeah. It's just I was just sort of supporting them. Nema basic needs. Because I know $25 inokwanisa kutenga meno kuti inotenga hupu nechichi plus kune vamwe vanenge vachibatsira outside and it is basic. So what I will do is to support your group, to support the TV, the family. I will send Mari via System Gepe in Zimbabwe. If the girls want other things, I have given them my sister's number. They go to get the food and everything. Then pastor wangu they support them with money kana achida. Imimi nenge mchungu wapa basic like $15 per E2. E2, all right, yeah. E2. So I think it's a good idea. We can partner by ipapo and then to traga for the meantime to traga vamwe 2 foot and it. Because you can say, oh, we have got this, we are supporting them, we are doing this for them and all those things, isn't it? So that's what I will do. I will send money to System Gepe, but pandicha senda ya January, ndicha senda ya February one time. All right.
So I will Thank you send very much. mari. Thank you so Then much. kana inenge yapinda kana ndazodzokera kubasa, that's okay. Plus ndiri kuapply benefits. Kana angouyawo, I'll be sending money. Thank you very much. Thank you so because I have been sending money direct to SOS yekubhindura. I was supporting 2 children, but nekurwara ndakabva ndastopa. No, you shall be well. You shall be well. And we pray kuti tikawana vamwe vanhu zvakare vakaita semika vane nherera vanotambura pamoyo. Zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. I just believe, I pray and I hope kuti this year Mwari akatiitira zvakanaka. We are going places. We are going far. Yeah, that's all right. Yeah, I think our picture iri kuita problem. Isu stream studio we cannot see, but vari kunze vari kuzviona. Okay. So yeah, that's okay. Maybe pane vamwe vari kuda kupinda saka inini chirega ndindogesa. Thank you very much. Totaura ku Sister Mugepe. Before thank you so much nesupport yenyu. That zvamataura tinozvitenda zvikuru and tinozvida, we accept it. And also I would like to ask you to inbox us, and then tinokwanisa kuudza vanhu vari kuZimbabwe kuti vanoona vana vari ivavo vamuri kutaura nezvavo vaviri ava. And then tozotanga kupatinana kubata navo pamwe chete. So if you don't mind, you can inbox me and tell me kuti vana ava vari papi, tinokwanisa kunovaona sei, because also my family is in Chitungwiza. So I just have got their mobile number, that's all. I don't even know them. Personally, I don't even talk. We'll get in touch and then we'll apapa just for the sake yedzimwe hama dziri panapa dzinechida kuzonge dzichibatsira. Vamwe vanenge vachida kutonatsoona kutoti munhu wachona kana kuti vanhu vacho ndevava. So tichaita kuti the problem with me, Angoka, I easily trust people. That's my life. Yes, I know. I don't have any reason of I don't have any reason of doubting somebody. Yes. So yeah. This is what we are going to do. Ndakambotaura pa last time ndikati vanhu vachange kana kuti vana vachange vachibetserwa paSaint TV ka hatisi kuzonge tiri tinotaura mazita avo, number 1, kuitira vana anditi kuitira kuti varambewo vane self-esteem, number 1. Number 2, kunyange tikada kutora mavideos, maphotos, vanhu vachaona makotsa, kuna achaona face yemwana pachannel. Yeah. This is how we are going to do it, and we are going to protect identity yevana. We are going to protect these kids. Kuti kunyangwe vazokura mangwana zvave kwaari kuti ange ari iye anozotaura kuti ndakabatsirwa pachannel neSaint TV Foundation kana kurega. We are not doing it for kuti tinge tiri tinonzi tiri kuda kuita zvinhu. No. But kungotorawo mavideos nemaphotos, kungoitirawo kuti vanhu vari kubatsira vange vari vanoona kuti zveshuwa pari kubatsirwa zvinhu zvichifamba zvakadai. Yeah, that's fine. Yeah, I will support as much as I can, Uncle. I will support as much. Like right now, ndakavatumira notices vacho, she needs incontinence support. I send so many pads kumba ikoko. Arufana ngondotora nokuti akatosvika udhara kuZimbabwe. Saka she'll need to go and pick them up. Yeah. So yeah, we will talk. Most of our sisters. Ndotovafoyadhira izvozvo and then vachamotaura kumainbox. Yeah, that's fine. Okay, Uncle. Thank you so much. Morara zvakanaka. Okay, right. Uncle, thanks. Okay, bye. Right. Bye. Bye. Where can I click? I'm trying to come out now. Okay. All right.
So vazukuru, thank you very much. Thank you so much for all your unwavering support. Thank you very much. Oshanti napilile. Thank you very much. Mabva maenda ndachida kuti muzopeta inonzi. Let me see. Chimwe chakuitika kunoku my gadget haichaite zvakanaka. So I think I will have to end the stream without you guys, handiti. So phone number ndo dzatakupai. Zvandichaita vanoda kutibata, ndichaisa zvakare mafone number, handiti. Mokwanisa kutibata paSend TV anonzi Oshanti, handiti. So ndichaisa mafone number iwawo zvakare first pinned comment. Thank you very much for all your unwavering support. Mwari wamasimba ose kuitire zvakanaka. Muchengetwe naJehovha Mwari. Vese vari kubatsira paprogram iyi muitire zvakanaka naMwari. Next time patichauya tichikupai proof yekuti zvinhu zvanosvika kwazvinofanira kunge zviri zvinoenda. Naango Saint, Oshanti, Mugepe naSpilisiwe, nevese vapinda mustudio tida kutenda tichiti thank you, Sisi Spiwe and Marange Icon. Tichibata tichi much love. Hatogumira pano.